baba mini ndipewo pekurara mumwenyu andidzinga mumwenyu andirova handina kana kwekuenda ndokumbira kuti mundipewo pekurara ndati ndokupai pekurara chirudziro mukadzi womunhu ranga mamunombochimema mpurovera nechiko nemukoma umuni shamwari yangu andirovera kuti anzi ndanzwa ndamunzwa achitaura nemusikana pafoni achimuti anzi unouya here Friday zvemafoni ndo zvandogara ita kuti siyanai nekusicha mafoni emunhu uye zvemakurora nyedzi munhu muri kuti madzingwa mukura kwekurora tinorara sei muri mukadzi ndiri murume munorara sei ndongorara pasi apa marara pamubhedha ndongorara pasi hapana kana chinomboitika kani bamini inini handidi kupinda mutrouble ngatinzwisani saka ndoenda kupa hakuna kumwe kuti ndinoenda muda kuti anondiuraya here kana vanhu vakazvizinzwa mangwana ndakakubatsirai madzinga kumba kune murume inoti marovera nenyaya dzenyika mozonzanzi akauya kurora inini ndiri bachura apa mangwana nyaya yazonakikana kuti anoteera manje manje achida kuuya kuvhunza kuti shamwari wambona mukadzi wangu here osvika ndichitaura kuti mukadzi wako ari munomu hapana kana chinomboitika nongorara pasi neshamwari yangu imimi neni tesitiuzeti hapana kana chitomboitika ndinokubatsirai nhasi ndichsaka ndoenda kupi manje ndakudzi ndakarara nemukadzi womunhu handisi kuda saka panoenda kupi manje hakuna kune munhu kwandinoenda anondondiuraya madii matsvaga kana kuti dzimwe handina mumwe munhu wandinowirirana naye tinongowirirana nemi chete wani bless nyaya muri kutaura isitomboita yaibuda henyu mwenje aiwa hatikwanisa kurara tese handikwanisa kubatsira ndiri munhu rume ndiri bachura imi muri mukadzi womunhu ene shamwari yangu ndoiti mukoma wangu kuti murari muna muchiita kubatsira ndozomuti mangwanamuri kuita senge mafurirana wati zvekujolo zvachona chingoitaa kuti ningorara panapa kana marovera nenyaya dzenyu kwamino ini handinokwana nyaya dzenyu kudai meindi handidi kupinda chingwatei ndingorara chete handina kumwe kwekuenda kanambozvini kuti mukadzi anokumbira munhu rume pekurara kudai meindi hazviti ati muri bamini here ndaingorara tiri mashamwari nemurume uyu handina kukama wakanya kudai meindi but anonondikwadza ndaingorara pasi apa